Uko kuri kuitwa nezveuko baba kwakatemwa temwa uko. Muri kuwedzera munda wacho here? Hongu munda wangu tichapota paseri pemiti iyo tikachakuriya miti yese iri kwese. Asi pari zvimwe zvitirwa kuti mukuona makomba ese muri kuona akacherwa cherwa. Paakuda kutobatana nenhau yepfumvudza iri kutaura naPresident kuti tichaipfumvudza kuti nyika inge ichiguta. Saka makatochera makomba? Takatochera makomba, saka manje tinoda kuti tikapedza kuchera kuenda uko kubuda kwakatemwa uko kusati kwatemwa uko. Totangopotsera kwese kutoziva tozoti panobviswa witi totangoibatanidza kamwe chete. Alright, kureva kuti muchabatanidza ndima yakatemwa iyo makachera makomba iyo neiyi ine witi. Kubva mwabatanidza ka1 morova zvichi. Right, mubvunzo wandandakanganwa kubvunza baba. Munda wenyu wese uyu une witi yese yamakarima iyi. Mwamuchishandisa tractor here? Kwete taitoshandisa maoko kutorima. Kushandisa maoko mombe hatina. Kuti isusu tiri vanhu vakangosarira sarira. Papasina mombe? Papasina. Kutorima nemaoko hamusi kuona kana makomba kana hamusi zvigwenzi zvitobuda izvi. Ndo matangire takangoita tichingobva kweseko. Hey. Pakaoma. Kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi muchirongwa kuvhundutsa vanhu. Nhasi muri kundofunga muri kuona kuti ndiri kumunda. Kumashure kwangu uko muri kuona zviri kuitika, kuri kuitwa basa iwiti iri kurimwa iyoyo. Tina vamwe baba nhasi vari pano vari kutaura kuti vakarima munda wavo uyo wamuri kuona uri kumashure uyu. Vakatangosvika riri sango vachitema vachienda kwese kwamuri kuona kumberi uko vachivhura munda riri sango. Vakatanga kurima zvamuri kuona iri munda une zvibereko zviripo zviri kuoneka zvese izvo kuti pakarimwa pakashandwa uye pane witi iri kunakidza kwazvo. So vari kuti vasangana nedambudziko remunhu azouyawo ari kutaura kuti inini ndakasopiwa munda uyu 7 or 8 years back kunana 2017 ikoko, saka hautenderwi kunga uchishanda pamunda pangu apa zvandisingazivi nekuti munda ndewangu nekumwe kutaura vari kuti unofanirwa kubva ipapo nekuti hapasi pako pamunda pangu. Saka ini handisida kukupedzerai nguva baba vatibata kuti tinzwe vachitaura vega tinavo pano. Regai tipinde muchirongwa chedu vachizvitaurira vega kuti chinyi chaizvo chiri kutora nzvimbo, chiri kunetsa pari kushandwa zvinodadisa zvakadai izvi. Baba makadini? Tiripo makadiwa baba. Yaiwa, ini ndinoitwa Elder David Kanjanda. Imi ndoda kuziva kuti ndiri kutaura nani nhasi apa? Inini ndoitwa Baba Muteerwa. Baba Muteerwa. Hongu. Wonderful. Unogara munzvimbo inoi? Ndogara munzvimbo ino yeGrange A. Grange A. Alright. Ndomwa munogara muno. Okay, tiri kuona pari kutemwa pana. Hongu. Muri kutema mune grade? Hakwete ndiri kushandisa maoko kutotema zvamuri kuona zvese izvi. Zvitoratidza kuti ndakatotora demo ndikatotema pamwe chete nemadzimai angu, tiri madzimai angu maviri. Ndikatema nawo pamwe chete umwe. Taurisai bijana? Ndakatema pamwe chete nemadzimai angu, tiri madzimai angu maviri. Saka takabatsirana sevanhu vakanga vane shungu yekurima. Kubva kumashure kwese uko takanga tichingoitawo zvekungorenda-rendawo. Saka nhau iripo ndekuti isusu muvillage metaigara takauya muno muna 2004. 2004. Hongo. Saka mushure mekunge munda yese yainvhetwa muna 2000. Saka takazoyawo 2004. Saka tapedza saizvozvo tiri vanhu vanonga vaine chipo chekurima. Tairendawo tichiitawo izvo nezvozvo tichirima fodya tichiita sei zvese zvakangodaro zvakaitawo nachibage nefodya tichiendesawo kuGMP. Saka nokudaro village yakaona kuti uyu munhu ane shungu nebasa nekuti nguva dzangu zhinji dzinoperera pamunda. Saka zvaita sekunodaro isusu takabva ndaona village yakabva yaona kuti zvitori nani zvakakodzera kuti munhu tinge tichimuonerawo pekuti afane chiarayirwa nemhuri yake. Vakuru venharaunda. Hongo. Saka zvaita sekudaro isusuwo sevanhu vanga vaine shungu takanongedzerwa kuti endaiwo apa. Mufano kutema kana muchinge muine simba. Mufano kutema muchiita zvamunenge muchiita. Saka
Okay, ngatifurire hedu mberi. Mubva manongedzerwa nevillage kuzi endaiwo apa. Tokurekomendai sekuti tiri kuona shungu dzenyu dzakanyanya, mabasa ese muvillage munongoita zvese murungobata-bata apo nepapo. Saka zvakakodzera kuti munge muchiendawo apo sinzi pagara pari pasango. Kana muine simba nemhuri yenyu endai ipapa. Takaita chopu zvechokwadi muna Mei gore rineri. Pabuda nhau yepresident wanhingiriki nhau yewiti May 2024. Saka takaisawo shungu kuti zvakanaka kuti nyika sinzi ine nzara, rekedzai tidino tiisawo effort yedu kutsigira nyika yedu, uyezve nesuwo tichionawo kuraramawo. Saka isusuwo takabatana semhuri yangu nemhuri yangu tikati ngatirime tiitewo zvatinoita kuti titsigire zviri kutaurwa napresident. Saka taita sekunodaro takatema muna Mei imomo. Tatema patagobora zvese zvemuri kuona kune witi kweso. Takatema sango rarakakura raityisa chaizvo sezvakaita iri kumashure kwangu. Zvekuti nanhasi hapasati patodii. Hapapindiki ende. Mwaipinda sei kwemi? Taita zvekutokota motokambaira chaiko zvotodzisa pitsi nemhuri yangu kuti makomanaka zvakaoma kuti kana uchinge wazoona vakadzi vachipindawo makadai zvinotyisawo kumana. Asi ndakaona kuti mhuri yangu ine shungu nekuda kuti nyika iende mberi uyezve isusu tiraramawo zvakanaka. Wonderful. Saka zvaita sekunodaro takatema tikagobora zvese pamwe chete nemadzimai angu, hatina kumira kuita basa. Takagobora tikapisa zvigutsa zvese, tikaisa waya yese muri kuona iyo. Tikapedza tikatanga kurima bvataisa wheat. Wheat yakauya takaisima muna mid June. Ndope takabva tatanga kutosima wheat iyoyo. Wheat iyoyo yakura zvakanaka, yakusvika mumabvi medu. Ndo takazoshamisa chishamiso chakazotitira ndechekuti pakazouya umwe munhu akazouyawo, isu tatisipo zvoti takazongonawo kumberi kweduwo kwewheat yedu iyo iri kweyo kwaiswa bhodhi ririko. Asi bhodhi riraiswa zvakandishamisa ndezvekuti imimi mwarima wheat yenyu yanga yatobuda, yatokura, yatosvika kumabvi umu. Ndo pamakasvika ufumba pamunda paiswa bhodhi. Nemunhu hamusi kuziva kuti ndiani akaisa bhodhi. Okay, kubva maita sei from there? Takabva tamira sekudaro takabva tazoenda kozotamira nawo sevanhu vanga vasingazivani, tozoona munhu atitendera pabhodhi papo tikati ini ndimani? Iwo akapindura akati inini ndini muridzi wemunda unowu. Inini munda unowu ndakasopiwa 2017. Okay. Saka 2017 ndope ndakapiwa munda unowu, saka ndakanga ndakamiswa nemaproblems ekuti pane hama yangu yakaitawo tsaona. Saka munhu uyu ndikati iwo 7 years dzese uchirapisa munhu here? Ende iwo une mhuri haifanira kunge achitiwo kana kuti mai achiatendawo umwe. Kwanzi ndandine murwere kubva 2017. Hongu. Saka isusu takazomubvunza kuti wakadii iwewe kuti umwewo ari kumunda umwewo ari kupi? Plus makambomubvunza here kuti munhu airwara chirwere rudzii chinoita kuti asvitse 7 years achindorwara asingafi? Hongu. Uye murwere uyu achiko here? Uye akaramba achiko murwere uyu achazoparima here? Nekuti murwere ari kurwara kwemakore akawanda uye ari kutadzisa vanhu kurima munda. Isusu nyika ichitarisira kuti kana munhu apiwa munda tinotarisira zvibereko kubva pamunda pacho. Zvinoita 7 years aine murwere. Hongu, isusu takamubvunza sekunodaro, asi iye akatipindura kuti murwere uyu akaita tsaona akaguka makumbo. Saka handichazivi manje kuti 7 years here munhu urungometena munhu pakuguka makumbo kwaanenge akaita here? Wakadii kutadzawo kuti umweni munhu ouyawo pamunda umwe achiitawo zvaanonga achida achiatendawo murwere. Saka iye akanditi iwo hauna kodzero yekunge achidaro, inini ndatokunzwira tsitsi kuti iwo upedzise wheat yako ubvise mumunda. Dai zvena ndatofunga inini ndatofunga kuti iwewe utobve utosiye zvinhu zvezvo zviri papi? Zviri ipapo. Inini ndakamubvunza kuti zvinoita here inini ndakasvika pari pasango, although unyangwe pari pako iwewe ndakasvika pari pasango ndikaitawo basa rendakaita. Iwewe wosvika unditi kwachisiya wheat woita sei? Uende. Zvino zvakuchiratidza here kuti inini imhosva here kurima ndichitsigira hurumende, kana kuti handichazivi kuti mungatibatsirawo nenzira ipi? Pasina pekuti iye ari kuzviti iye inini ndiri mukoma wangu ndi chef Kulenzi. Saka zvari chef Kulenzi inini handina kodzero kunga ndichiita sei ndichibviswa pano.
Iye masimba ake ari kubvira pakuti mukoma wake vane chigaro kuministry of lands yes kunopiwa vanhu minda. ndizvozvo. Saka chiri kumusimbisa kugara akachengeta sango asingarishandi inhau yekuti vana mukoma anoshanda kulands, hongu ndo paakasimba iye. Alright, saka from there makazogumisidzana papi naye munhu uyu? Saka zvakazoenda kuichiitika ndezvekuti inini ndagara sekunodaro ndakakumbirawo recommendation letter kubva kukomiti yakanga yandirekomendawo, ndikati chindipaiwo recommendation letter village committee. hongu chindipaiwo recommendation chindirekomendaiwo ndiendesewo mapepa angu kupi kumaofisi kulands iko kuna mukoma wake uko. Saka inini zvechokwadi komiti haina kundiitira jealous, yakandinyorera musi wa 30 August uno. Saka pana wamai vari muvillage wakanga warutokanawo nhau yavo yautokana kutoti munhu adzinge inini waone kuisawo mwana wavo wachinge wataura nemunhu. Ezvo vamwewo mai futi vari munharaunda vane ukama here nemunhu? Ivo ndo zvavanotaura kuti ndi baba munini. Saka tisinyatsozwisisa. Saka vari kurwirawo kuti imimi ibvai vaise mwana wavo. Pasati patemwa vakadii kumuisa mwana wavo? Ndo pendisi kuziva vanga kumirira kuti isusu titange taita zvetinoita iwo wozouya. Paakunakidza kapa munda. Nyangwe ineni ndira kutopa chivawo. Chinhu chisati chashandwa riri sango rakafanana neriri ratiri kuona iri ngoti ividhiyo dai munhu ari panapa achiona munoitonga muchabude buffalo kamukati umo. But pozoshandwa ponaka manje tinenge taakupada. Wai, saka zvakaoma. Saka tiri kuti chii sofa izvozvi zvaapapi? Nyaya yacho yakambotongwa here? Makambowana akakuenzanisa iwo here panyaya iyi? Nyaya iyi takambogara pasi tikamboda kuti tienzanisane. Iye akuda kundidzinga nemadzisabhuku nemakomiti. Saka akuda kundidzinga kuti iwe siya zviri pamunda, inini ndakaitawo nharo semunhu ane shungu yekuda kuti nyika iende mberi pane kuti tichengete sango. Saka inini ndakaramba ndikati aiwa inini handingabviri pamusana pekuti hurumende iri kurudzira kuti pane madiridziro pese ngapaitwe sei parimwe. Saka inini nekuda kweshungu ndiri kungoramba ndingoripo, asi iye pache zvake musi wa31 akatondiendesa kukoti. Koti ikanizopospota madhezi ikazoti mimi munofanira kuzoya musi wa31 kuzoti muzotongwe nyaya iyoyi. Saka muri kufanira kuenda kukoti musi wa31 September. Kwete musi wa31, musi wa13 September. Musi wa13 September muri kufanira kuatenda koti. Makatoendeswa naiye wacho. Vakatondisungisa. Alright. Hapana nyaya. Saka isusu zvekukoti hatichanyanyi kuda kuzvipindira nekuti mutemo unozotirambidza. Ngatichimirira mwabva kukoti tozonzwa. Isu chatangogona chete panapa ndechekuti sinzi mwatibata kuti titaure nyaya yenyu, taiparura, taitaura uye taiisawo kuruzhinji. Tichaita kuti kana pane vanogona kubatsirawo nedzimwe pfungwa nedzimwe nzira vanokubatai. Sinzi tiri kuisa nhamba dzenyu panapa. Vose vanoda kubatsira vachakubatai. Muchine mamwe manzwi here ekutaura? Inini chitori chikumbiro kuti ndiri kumbira rubatsiro kuti ko asina hama inonga iri kumaofisi kana kuti chingo chino chef anonga ari pamusoro anonga achikutsigirawo ungaita sei? Unongofirawo here mukutambudzika nekuti unonga wasina anokudino anokumiririra. Saka inini ndiri kukumbira kuti munyika yeZimbabwe munditsigire, mundipewo mazano kuti ndoita sei. Zvandiri kuita imhosva here kuti ndiri kutsigirawo munyika yepresident nekuraramisawo mhuri yenyu. Alright, zvakanaka mazvita. Itirwai zvakanaka. Tinobatana muchikamu chinoteera kana paine zvimwe tichikubatai. Zvakanaka. Thank you very much. Aiwa mazvita. Right, tinotenda kuti mazvinzwira mwega mhuri yeZimbabwe nhasi tanga tichitaura navamuteerwa. Asi chandaona ini ndechekuti ngativapeiwo maadvice. Vanogona kubatsira nenzira dzemutemo ngativabatsirewo ngativabatsire. Tisasiya tarisai murume akashanda chaizvo. Tabvunza tikati manga muine tractor here zvikazi hatisina, manga muine mombe here zvikazi hatisina, zvikazi maoko akuri kuona murume ari kushanda ari kushanda zvinorwadza, zvinoreva kuti kune vanhu vane potential munyika
yekusimudzira ministry imwe naimwe ine vanhu. Saka zvazvinoreva ndezvekuti isusu pamwe tete tisina madziso ekuona kuti tine vanhu vakadaro munyika yedu yeZimbabwe. Ini chishuvo changu ndechekuti dai ministry yaona murume uyu vamuitira something, kunyangwe zvazvo kana kuri kunzi akundwa mumatare edzimhosva panyaya yemunda yacho, horaiti pamwe ndo zvazvinenge zvaita, but haasi munhu wekusiya asina pekushanda, haasi munhu anogara asina munda nemashandiro akadai, pasina mombe, pasina trakita. Isusu tinogona kunga tichiita discord yekuti munhu haifanira kunge achiumba hari tiri kumuti ngaarime mumunda. Munhu haifanira kunge aine dongo rakachiuma mombe dzake dzedongo, ndiye munhu atiri kupa maini kuti enda undochera. Tiri kuita vice versa pamwe pacho. Ngatinyatse kutarisisai. Ini ndinotenda kuti chigaro ngachitevere basa, kwete kuti basa ritevere chigaro. Isu kuchechi kwedu isusu kuti tizopromota munhu kumuti wava mudhikoni, tinototanga taona ari kutoita chidhikoni chacho, tombomuti waalay leader, waasection leader, toona kuti alright, saka munhu uyu anoita uyu kuti tichimuti mudhikoni nekuti ari kutoita basa racho. Tinofoswa nemaitiro ari kuita munhu wacho, kuti tikamusiya akadaro, akomana, tinenge taita mwoyo usina kunaka. Saka pane pamwe pasingadi kuti ngatitange takugadza kuti uzoita basa iro. Chinhu chandakaona chete chinongogadzwa munhu tisati tamutesta kuti takugadza, tatokupa certificate watograduate wapasa muchato, ndounongonzi vanhu certificate renyu remarriage vasati havana kuenda kuuniversity kodzidzira marriage yacho, havana kumboita but ndo unongotanga nekungozi certificate renyu. Ndosaka muchizoona vamwe vacho dzichizopiringana mukati imomo, ndava havana kunge vatrainwa. So tiri kuti chiko panapa, ndo zvatati nazvo nhasi muchirongwa kuvhundutsa vanhu. Kana uri mutsva uchangotanga kusvika pano, chingobaya pakanzi subscribe, murike video redu, morishare, toda kuti rifambe riende kwakawanda. Mwari akuitei zvakanaka. Tosangana pazvikamu zvinotevera. God bless you. Amen. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Tinonyengetera runyararo, runyararo, baba runyararo muZimbabwe. Tinonyengetera runyararo, runyararo, baba runyararo muZimbabwe. Tinokumbira baba Ivainesu, baba Ivainesu muZimbabwe. Tinokumbira baba Ivainesu, baba Ivainesu muZimbabwe. Vari kudenga, imishe munotichengeta muZimbabwe. Baba vedu vari kudenga, imishe munotichengeta muZimbabwe. Makafamba nesu baba, makamira nesu baba Ishe pazvairema. Makafamba nesu baba, mukamira nesu baba Ishe pazvairema. Nhoroondo yedu inotiudza kuti makamboita hondo mukatikundisa. Nhoroondo yedu inotiudza kuti makamboita nzara mukatikundisa. Nhoroondo yedu inotiudza kuti zuva rakapisa mukaritimutsa. Nhoroondo yedu inotiudza kuti zuva rakapisa asi makaritimutsa. Nevana vedu vatinavo Ishe